Right, creating to a man. Ukaona mukadzi akuuya newe kudai kudai imba imwechete kuratidza kuti pane zvimwe zvisifamba zvakanaka saka haubvunze isu kuti akuda kuti andibudire pachena pakuita sei chambomusumudza kuti iwo auye muno mudare ndochaari kuti iwo taura wataura zvavanoita havatindira kudirwa pachena uchivada here kana kuti vane kangani vachipinda mubhawa zvamunoziva iwe tevera zvakakawandisa wainyararirei Kazhinji pavanonetsana ndinoshedzwa nevana kuti mama uyai kuno bamnini vari kune baba vari kunetsana nani namama kumba. Ini ndakapedzera kuzovaudza kuti bamnini nyaya dzemidzi nanetana kumba kwega hakuna chamakadzisa. Ini ndichitsvaga iti rori muise munhu murori neni hamuna saloni momuperekedza kuna baba vake kuchitumbi ndopatakapedzerera. wati wewe amai ava vane kakawanda uchivaregerera iwe vachienda kubhawa iwe usingaende. Nditi nhasi nonguva yareba amai vachienda kubhawa zvaunoziva iwewe wakuti nhasi hauchaita sei pane zvaiuya naamai ava zvawaibhenefita zvaibva kubhawa nhasi kubhawa kuye kwanga wakatarisira kuti konguva refu ipa kuti buda tokanaka nhasi amai ava akungouya vasina chavakabata wakuva hauchavata. Ndomuonero wangu wekuita ini amai ava pavaibva nguva yese refu yawadhodza navo vaiuya nezvinonaka chitaiwa mabhoi pindai tinyumba tirai nhasi kubva wakuye kuya kusina chichauya
wakuti iwo hauchada mukadzi ndizvozve. Ayo, mabira kuzidzakadzika ndeyekuti kufana kusiyana chesetiwa kwenu ndikuona life yangu yainjeje Kwewe zvawakambobvumira kuti amai ava vaende kubhawa. ayo handinavhumire Aiwa, nokuti ndakubvunza mubvunzo ndikati inini iwewe une nguva yakareba zvakadii amai ava vachienda kubhawa iwewe zvaunoziva ukati kakawandisa. Iwewe unoziva here kuti kubhawa inzvimbo ine hunhu, saka rakazi bhawa ine hunhu usina kuita zvakanaka. Sei wakaregerera zvinhu izvo zvichiitika? ayo handina kuregerera ndine vana vaishakuda kutigadzirisa ndandikuona kuti munhu iye anopesera iweyo wakambomuudza here mukadzi kuti usaende kubhawa atakamuza apa ndikuona arikurambaje makati Ese anambobvira atombondudza izvozvo iri zvarikutaura izvo zvakundipomera. Handiendi mama. Hongu ndomwa ndotenga ndimira pamba. Ndoendawo kumakati kunenge kune vanhu. 21 years. Ndinonyanya handina kunwa zvakanyanya. Makatanga rini? Ndakatanga zvamemhanje. Unoziva kuti umai wakabvira kumahungu. Umai kuratidza umai wokuba wakabvira kumahungu. Ini ndina amai ningi ndakabvira kumahungu. Ndiri baba ningi ndakabvira kumahungu. Ko kana matanga machembera zvakadai so mane makore mangani? Ekumwa wako. Ndakatanga zvamemhanje gore. Mukuona semafambira muruchi. Rwendo rwakafamba sei? Kufamba sei? Ini pana ndichimwa ini ndasinganetsani nawo nekuti iwo havagari pamba. Amai haisizvisi ndikuona serwendo rwemafambiro aro nemereji ini ndikuona zvisina kubatsirana. zvakamira zvakanaka. Munomubhuremeri murume uyu makwira dare ndiri mumachachibhiri nyaya iyi makwira murume uyu dare munomubhuremeri kana achiti akadzi ichada kuona upenyu hwangu Hongu ndomublema. Ndinomublema nemhaka yekuti murume uyu haana kutombobvira andiudza kuti inini Samuel uyezve nditanga kugara naye. Makaziswa nani? Naiye ndowandaitoenda naye kubhawa zvichienda tese kwaigara mai vacho kwakatunga. Mati mamiro kubhawa makaziswa naye kuenda kuti kubhawa ndadziswa naiye zvichienda tese kwaigara mai vacho kwakatunga uchida kuenda. Saka ndiye akakudzidzisai? Ane nguva yakadii yakudzidzisai? vakasiyana chii ina nyatsoziva nenyaya yekuti nazvipindewo baba vakadora tina kunzwisisa mambo vabvunza kuti murume wenyu makambonwa naye hwawa here ndikati hongu ndokungandatadza kumubvepapa mamazotara makati ndowanenda naye kubhawa chienda kukatumba adini unogona kutadza aiwa mbava nakuza vakapinda naye asi tikaitenga tinomira kwanai vacho ndo zvapa kuti mbai tingarambe chitenderera uye ada kutaura tichapa mukati ndo achataura zvitedzera ndozvokoti mbenyu ive nemutsemunasi unwawawa samunozoita mwana wawo munhu wese ukaona munhu wese ati ndichamunwira wawa ende zvishuwa kana anowo zvishuwa anobva aitozvitoo zvaaita sei zvaakurumisa mumwe anobva ati ndichamuputisa foni kana aomba jaenda sei saka mimi zvamunoita mumako enyu zvichanga kuziva because munowanzi mukupotana maita semamwe kana isiyo ishu iri panapa ndokudirwa pachena handindinozvo indikudza kuti mbai mupazambega kuti uyo ati chinhu chimwe chete chatanyaya yekunwawawa ndizvozvo vashaka ndo chinhu chete chakanga semba yako ndichocho chete chinozvo chinhu chinoita kambani nehwawa saka nyaya iripo ndeyehwawa saka ini ndinoda kuti ndichikuitana nemamai uyu zvarikutaura kuti hachakudai asirizvo asi zvamawirira mudai muda kuudzwa pakuti mahokugadzirisa
ndozvare ndobari monasi kamuzodzoka rimwe zuva kudzongozorambana zviri pamutemo ndokunge taura kuti imba yaisuda sei function inini ndomaonerangu inini amai sisi wangu ndikuti doro rapasa nyumba yenyu ndozvasvina amai akaridza wawo mukadzi wako ndizvozvo aiwa dambudziko ndirori vanoita chifamberi ndida kubvunza nekuti asingazvibata achipinda chokoro kanenge achigota nezve ari kuwa sisi anoziva vanonwa sisi vandonoshedza last week vakastroka kubva vakati vakatembedzana hausistroka vakastika ikasita kupa mukana ukadzemba nokuti problem iyi haina nguva mune 3 months mchinesana yaanetainaisisi yaanetaina but iwewe panopandaona zvanzwa kuti iwewe hausati waendesa pfuma kwate zvako saka uri kuona kuti matambudziko ako nhasi soka uri kushaya kwekuachemera uri kushaya kwekuchemera nekuti atezvara hauvaziva kana ukaita noise uri kungoperera kuna sisi chete sisi havasi ndo varidzi vomwana mwana wayo anovaridzi vake nokuti kana vakamutaura kuti zvauri kuita stop anomira but sisi mwana anenge uri vavo kana waona kuti mumwe wangu ari kusunesa saka rori uise zvinhu zvako zvese inini ndokuperekedza kumira kwete zvadomo ende haune chavakabvisa ndada kukorekta panzisa dombo paa vati nokuti hauna chawakabvisa nokuti domo wacho hauna nekuti kana ukaroora ndopanowanika dombo asi kana usina dombo ungandomumara dombo kuti handi ndiperekedze usina kumbopa chinhu ndida kuti tione ndikutenda ndibabata maareas ane basa asamaya kuzorera imba yavo nechibhakiri saka ndida kuti tidzokere kuti kuzorera imba yavo nechibhakiri nokuti amai avo tembo kune vanhu vasina anasa dombo dzimba dzichinetsa dzikadziiswa asi chifamba amai ava vatongoruzvowo munhuwo zvakasina nese avasisa kutsiga muinowo handizeida ndangupawo mukana vatatora vanotaura nyaya pamusoro nyaya ndikuona ihombe ndakugadziswa kana amai nababa baba chokutanga hamuzi mumakwira dare dai mamuri mimi makwira dare maigona kubatsirwa kunzi mimi murambe mukadzi asi akwira dare ndimukadzi ari kuti magariro andakuita nababa haachandifadza nyaya hombe iripo ndekuti amai mimi muri kufanira kusiya kupinda mubhavo mobatsirika kuti musha wenyu uita se baba wopiwa mukana kuti vadzokere vaende unoona kuti unhu wenyu huye hwachinja here mabva mudare muno ndinobvunzawo kuti amai avo vachiti mubva wapinda asi kubuda kuti vakapedzisira kuna ruo vakapedzisira rei ini panapedzisa mwando but 1 weeks hatingoni maimwane stress kuti mumasi nokumuruma angabuda mumba akabuda last year katinotonie stress mabuda mumba anogara kuti aiye ndaitota mazuva asingauye munhu ndonyaya yekupota nezvimasi iyoyo ndonyaya dai baba vasina kuita unotenda darire tinopapurana daisa kuti vasina kutokona taiziya sei mamungazive mambo nekuti ndandichatanga ndateerera zvamanokitaura ini kuti ndimwe hwavo inyaya dzestress ende ndiri mubva nasingapindi asi ndinototi ini ndaipinda mubva ndaituma vana ndichotenga doro rangu zvira papa kuti ndiwane hope zanzi kana muchida kuti igare zvakanaka chibvamarega nokuti hapana munhu wakadzi arega kumwa doro abva afa nokutanga amunesandachiri madhokota chirwere chako ichi ukarega kumwawawo munomuka mama wataura kuti zvivhitivhiti zvamuri kuona izvi zvanyangadza dare kuti hakusi
inamba 1 chiuno. Pakuti inamba 1 kuramba navanhu. Tinenge tinofanira kuti vanhu vatinotonga munomu kana vati atishandana uchatonga upenga. Atidaro zvanzi minenda munemuregerwa kuti tisamutaurira kuti auya muno oshamu zvakabhuya munogara watangani saka ndakutaura kuti ndikukumbira kuti chingotambira zvatataura kana zvaiva uchazodzoka kutaura one mukadzi wangu tigarei nezvake unonezvisi vakuru wani haarwiri vakikosha haarwiri piri haarwiri kana yatatu pandigunga kutoenda kuvhunga nokuti waniziva kuti saka rinei nokutanga nhasi handii chiteera zvataurwa saka toda kunzwa kuti imi maamai munoti kudii nezvataurwa nemumoyo ati iye nyaya yakunetsa pakuti ndehwavo saka rinokuchitambira sei unogona kuchitambira unogona kuregedza hwahwa zvachose zvokuti hamuzonyadzisa dare rinori muchizouya nomumoya kutaura kuti munhu wenyu uye taisai muone zvaakuita awanikwa akasitika mubhava aiwa nokuti uyo anenge ane mukana ndimune mamupa mukana iwo ane chokutaura anenge achitaura kuti taisai munhu uyo wamakati hamusi uya kuti ndisiyane naye awanikwa mubhava akaita se mazuva ano kwaane uchenjereka munotorwa pikicha muri mubhava makatodhakwa zvino tinonyara panapa isusu saka tokuti imi muri kuzvitambira sei mambo ndoronoregedzera mambo kutuka uka iye aiwa kutuka hongu mambo tinotukana ndo zvinhu zviviri uyu ndikudzidzisa munozati kana munhu abuda kumba anotsvaka kuti mascapegoats vakawanda anonongedza nangana asi iye ane kakakarenga kaari kuwanda nako kusvika paari kokutuka muregedza unogara kudona muchii anogara kudinama togara tese pambeka naimamaidzaukwati murume akabuda guru rakapera kubuda ndekusaita bonde here kana kuti kubuda kwakuita sei kubuda kwekusaita bonde kusvika iyo vachigara vese tine 2 tine vaviri vakura sei mumwe ane 13 years mumwe ane 8 years saka pakubuda nevapaima muchikoma raitaatwenhaudi ungatinzvamunogara nemunhu because zvimwe zvinhu zvekuti mama muchikapa saubatsirwa damudzika darinobumba vanhu rinobvamai magona kureva mukaita kati mama muchirapa munhu amakapakana vawa mama muchirei muchiri wato muine nyaya yekuti uya nokubudo panze kuti aindirega ndiodidaiso chipoikuti mama muchiti zvaabudawo inorega ndikudodidai zvinoita sikaisikaana mumba nainomutsvaga aichona kugawa ndinoenda kugawa nokuti nezvidodiro zvinoti dai nyaya yatika kudhara atendao saka murume wewe wandiona ine weakness mukadzi abvuma pamberi pedare kuti doro ndandinosiya nekutuka bonde ranga uchimunyima pagore rese muchigara mese zvinofanira kuti zvidzokerwe pakare urumba instruction muziti tipabe pasiri right ukampa instruction anogona kutadza kuitambira ndotomweyeirwa ane problem yake unopabonde remukadzi wenyu kuti munogasi kwenyairipo aiwa tatinopabonde renhasi kuti mukadzi wenyu azorwadaro chapinde mumba inini ndo zvaunofunda munokwanisa kura nhasi unopa mukadzi wenyu zvakwana mumba unoona munhu wakambopinda nedare mukadzi wako usati wewe kana wewe uchiti udazi uchamboona munhu wako unenge wakuzotora because dare rabata nyaya dzichiitika kumba kwako iwewe uyo akawanikwa ane mhosva
dzaanofanirwa kuti aita se agadzirisa. Pakupedzisa kuti achitoti achapfugama pamberi pako okumbira ruregerero pane zvaanga achiita tobva tanyatsoona zvishuwa kuti munhu kana akasvika kumba kunoita zvinhu zvine amai chaivo chaivo. Amai, amai. Leo. Amai mchoni. Vanhasi achingondodzoka kuti munodai nenyaya dzakafanana dzakazviitika tiri bcause vanhu vese havakateerera nokuti musi wamuchadzoka mudare munombosangana nevanhu futi ivavo but vachazwa kuitai munhu omana vati kuti isusu kumbirai ruregerero panosvaka dare raona inini ndine mhosva kunyange ndini zvangu ndakakwira chii asi dare rapa inini mhosva ekumbira ruregerero. Dari nabas, Maria, apana munhu anogona kuone munhu akwapawa ari mukadzi anokutanga kupinda mumwe anoda kupinda mumwe yomufunga kuti akaguta kuti arakuzoa nyebe aiwa vachitambira vakatambirwa katingeizida shamani dzinovakuta aizvozvawakuda munhu wazonzwa kana uda kuti apfuma kana usikamusaisi mhosva yangu kavana iwe kuteerera uchasvika mukanda kuti ureve pfuma kana wausvika nawo apa chipesiya ozvipa kana chakuto ndauramba mukadzi urani naitamubvunza pachivanhu chendaida kumubvunza kuti uri kuramba mukadzi urani tsvakire kunonembona naisikana ende munoroora baba ava midziyo wegirasi kutounoputsa amushaya kana guru rokuda sei nokunamisa kasi kana ukaisa kwaukaendesa unodzibora zvako zvakukanjika uda sei ozvikwavarizvako zvakajibana hapana pasi yepfuma inyaya yekuti asi kana wakazoisa ationa kapana kwatiri kuenda mtezo vakakundiramba iwe baba wakashanda kanaenda wakatishedza vakashaya asi vakavaikuziva asi wakangoita zvituonepo lisi rakona unokozika pamuyesu hazvidiki saka nyaya iri panhaisi yapo plus akanoda kuvakanja kudzako usanyopinza mari kumasteregepo ini timing yangu kuti vanhu timing is wrong takaimaumba tiriti iripo ivo nhasi kuoya zvokupinisa dzadzi yako uchizokutsvagawo ground rako ramangwana zvanangizwa negaro garo chese chapinda mumvura kana chichichikenera sei aingoenda cheche sakaziva tinotarisa kumwesa 19 muri kuuya kungozotiudza kuti mukugara zvakanaka here mukurarama zvakanaka here sezvo wati akuberekodzinavanozvo unotangisa pata kusiyira imwe vanzodzi vako imbere mugara pasi
Tena não sei, não sei. Mas vamos lá, coisa. Só para.